musikana anofana kuwana Mwari, kunyengwa kushaiwa Mwari, kuwana boyfriends kushaiwa Mwari. This is Bishop Apostle KAPANDURA of ZAOGA Forward in Faith, known for his unfiltered way of approach to his style of preaching. But here, there is a man called Tobias who is accusing him of using him for over 5 years and not paying him after he had initially promised him to pay his bride price. Let's hear him narrate how it all happened. Tinogara ku Heathcliff. Ndachigara pa Heathcliff pa ZAOGA na First Street. Okay. Ndichenda pa ZAOGA ndiri caretaker. Saka anautengera kushanda pa ZAOGA ndakatanga kushandira mufundisi we ZAOGA anonzi Pastor Rugare. Ndakamushandira almost a year, but ana mbonipakana mari kubva nditanga mushandira. Ndobva vandi transfer vandi sampa church, ndobva ndakazoenda pa church. Ndobva ndashanda pa church, but mashandiro acho pakazoita murume akauya anonzi ike zvino Bishop KAPANDURA. Vakandishandisa vachitaura kuti nekufamba kwetime kana wakuda kuzoroora tinokwanisa kubvisira mari yekuti unoroora. Ndobva ndakashanda kubva 2017 mwezi wa 6 March kusvikira ike zvino 2023. Muna March ndobva ndavaratidza musikana wandada kudi kunoroora. Ndobva vatonipa notice mwedzi woyo, wakangonipa mwedzi wano notice. Ndobva vatoti basa rapera. But mari yavakandipa right now mari yekuti chero ndikada ndinolodya kana kunongoroja 1 month apasina mari. Saka zviri kundirwadza nekuti vakapandura chaivo havana mari vakandipa, vakandishandisira mahara. Zviri kundirwadza zvinhu zvokuti chero ndikazvifunga kuti ndichienderera mberi kana nechechi chaiyo, ndifunga kuti ndingaenderera mberi nekupinda chechi ZAOGA because inongori nefungo yekushandisana chete. Dai vakandisiya ndiri parinani because inotenda kuti nezvavaindiita chinhu chinoona ndirwadza futi ndechekuti mashandisiro avaindiita vaindishandisa zvokuti handina chandichakwanisa kuti ndichiita izvi because kana simba chacho inonzvara ndisisina because ndainovaitira basa rokuvadzvarira loni kunana matangi pano murume anzi matangi wanoirira naye takanodzvarira loni koka vana vanomipa kana mari. Ndobva ivo ndavaitira basa kumba kwako kwekwe nekumazowe, but havana kana mari yavakandipa until now and havana chavanombotara pamusoro pemari iyoyo. Saka zvozvo kundirwadza zvokuti handina kwandokwanisa kunoripota kuti ndinoripotera ani kana kuti ani sezvo ari mukuru wechechi, but zvinhu zvinondibata kusvika pari zvino. The full video of this narration by this man is found on Sly Media TV, and I'll leave the link to the video on YouTube on the description if you are watching this on YouTube. The full link is also available on Facebook. But what do you make of this whole scenario? Do you think this so-called apostle is innocent? And the man behind this voice has a similar story of being used and dumped by people in ZAOGA. I'll tell this story some other day, but to those who follow me, they know this story. However, I want to hear from you. If you are a victim, you would want to talk about this. The numbers are appearing on the screen. And if you want to see justice or you are a lawyer, you can fight this case against Apostle KAPANDURA and the man on Sly Media. You can also do that and assist the man to recover his monies in the time that was taken from him by a church leader. Thank you so much for watching. I'll see you on the next video, and bye for now.